kwakuputsira mbiya yanga akabata ngana madhodha ake kumeso kwaShepherd. Bvisa nguo vakakanda pasi vakatanga basa rekuuraya mukuwasha wangu. Saka Shepherd pakadzinhera pasi vanhu vakanonga dombo kwakutotema so as if ari kukatya shomwe sesando. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu kuti mute subscribe uye kuita like and share nyaya dzatinokuunzirai panapa. Tinoziva isusu kuti munhu kana waane pako pekugara unenge uri mambo paimba yako, asi kuno kunzvimbo yekadoma kuingezi, munzvimbo inonzi Mupamombe, murume asiiswa mhuri yake, murume anonzi Shepherd Mpofu, mushure mekunge atemwa nembiya kumeso uye nekuzotakwa nematombo nana madzibaba vakanga vauya pamba pake, vakatanga kuita zvavaita, vachimwaya dota, vachimwaya zvizhinji zvaimwaya. Kubvunza kwaakaita zvakamutsa dopoto, zvakasvika kuti akatywe nematombo kusvika arasikirwa neupenyu. Vakaedza kumurandutsirawo neighbor wake anonzi akatemwawo zvakare nematombo iwayo. Tataura nehama dzaShepherd nemukoma waShepherd uyo ati hakuna kunohwanda wakaipa uye chakaipa chaunenge waita chinokutevera. Shepherd Mpofu mningine wangu. She is the son of my daughter, of my mother's sister. Muningina imi muri mukoma. Mungatitsanangura here kuti muningina wenyu anga akura zvakadii uye asiya mhuri yakakura zvakadii? Anga ane 49 years. Asiya mukadzi nevana vatatu. Mungatitsanangura here kuti imi makanzwa kunzi zvakafamba sei uye makanzwa muri kupi uye chiitiko ichi chiri kukubatai sei? Ini manzwiro andakaita paiva nevarume vanga vaine sowe ravo padhuze nedzimba dzavo. Saka varume ava vanonzi vakamuka kuseni kuma7 vachitenderera mudzimba dzevanhu vachiisa miteuro yavo yedota here or something. Vakatomboisa dzimba 2-3 I think before vasvika pamba paShepherd. But vakasvika manje at the time yavakasvika vachisati madota avo, Shepherd anga ari kubudawo panze. Ndokubva vabvunza kuti ko varume muri kuitei, ndimwi vanani, muita nezvei nembiya dzenyu pamba pangu? Hamuna mbotaura neni, muri kungomira ende muita zvamuita panapa pamba pangu. Handina mate nemwi, handitendi muchitendero chenyu, saka mambozviona kupi izvozvo? Saka vanhu vamba vati mudara, tagara tingozviita makore ese panapa musati vatombovaka. Ende kana wasvotwa wanga wafungei? Toka kutokurova. Paarudaro akatobva bvisa gemens. Kwakuputsira mbiya yanga akabata ngana madhodha ake kumeso kwaShepherd. Saka pakukirisana papa Shepherd akazinga kuti now let me just run away from these guys. Ndobva atemwa nedombo nobva adonha. Saka akadonha. Meanwhile, colleagues vemaraini amwe mudhara akatouyawo achida kununurawo, ndobva atemwawo nedombowo futizve. Saka Shepherd pakadzinhera pasi vanhu vakanonga dombo kwakutotema so as if ari kukatya shomwe sesando iwe rachipikiri achitema musoro womunhu. Vari kutoziva kuti iko zvinezvi vari kutotora kaupenyu hwemunhu. Vari kutoziva kuti vari kutouraya because vaitotora Shepherd sechipikiri chiri kurwa nesando vachirova musoro. Mudzimai nevana vakanga varipi vakakwanisa kuzvionera izvi zvichiitika? Umwe mwana anga aenda kuchikoro mudiki, umwe anga ari kuHarare, umwe anga aenda kubasa. Saka mudzimai ndiye anga ari pamba nemurume wake. Paakaona zvichiitika akamanyawo akatidzawo mhere akaenda maraini kudaidza vanhu. Saka vanhu paakazouya
fortunately pavakasvikawo vanhu vakuda kuti vachiungana anga azosimudza zidombo manje zihombe akuda kuda kukanya musoro vanhu ndokubva vazodii vazoti aiwa mauraya vanhu dhara ndobva vanhunga madhokodheya vanobva vaenda. Apa tiri kutaura nyaya yevanhu, paive nemadzimai here pamapostori aya kana kuti vaikanga vangori varume chete uye varume vaviri and panguva iyoyo vakatoziva Sowe richitofaya, vanhu vaitoimba kuSowe. But I think what's happening is vanhu ava either vaidisgaisa kuti mapostora kana kuti vanga vane mweya yavo yatevera. I have no facts, but the rumors say one of the guys is a well-known murderer mukadoma munomu. He is believed to have murdered a policeman ku Becklefield. And rumors say he has another murder case in Botswana. I can't verify that, but this is what people are saying. Kutaura kunoku varume ava sevanhu vakaonekwa nevanhu vachiita zvinhu izvi vakasungwa here, varipi, vakatiza here, izvozvizvi pane chamuri kuziva here kuti chaitika kwavari? Ava, as far as we are concerned, havana kusungwa. And the most surprising thing ndechekuti this guy ari pamasowe pamupamombe, and I'm told there's a police base nearby. And in a well-known murder case, but he was never reported. He was never arrested. I don't know why. Iko zvino izvi mapurisa vari kuti kudii? Vari kuti vari kumushaya here? Vari kuti chii chiri kuvatadzisa kuti vamusunge? We have not spoken to them, but the last I heard of it was vaimutsvaga. Ndapi mashoko amuri kuda kutaura? Apa tiri kutaura nyaya yevanhu vari kuti vari kunamata vashandisa mbiya uye tichitarisa munhoroondo yeZimbabwe tikuona kuti hakasi kutanga kuti vanopfeka nguo chena varove vanhu. Handizivi kana vanopfeka nguo chena vakamborova vanhu. I can't say for what I have not known. But kumba kwenyu imimi, madam, I am sure kune dzimwe nhubu kumba kwenyu kwamunobvawo. Makazvarwa zvakanaka, maybe muri pastor like I am. You are a nice person, nice community person. But your sister or your brother inogona kunge iri ndurani. Saka hatingati vanopfeka nguo chena. Because munhu wese anouya kuchechi achida kupona. Asi umwe anotadza kupona. Ndozvandingataura. Kuti nditi vanopfeka nguo chena ndozvavanoita. Aiwa, I will be wrong. Kana kuti nditi machechi mazara vanhu vakaipa ndiye ndichinyepa. Asi kungoti musociety matiri mazara vanhu vakawanda. Munhu akauya kuchechi kwangu inini achiti ada kunamata mufundisi da kutendeuka. Handimurambidzi nokuti ndururani. Because Jesu antoda ndururani. Personally, I believe there is no human being anoiswa expiry date ari mupenyu. If there was one such person I qualify for an expiry date, anga Paul, the murderer of Christians. But even Mwari pachavo havana kumisa expiry date, vakamushandisa in his ministry. Saka munhu wese anotadza aine mukana kutendeuka. Ndapi mashoko amuri kuda kutaura zvichida ivo vekutora upenyu hwaShepherd vanokwanisa kunge vachiona chirongwa chino chivakateerera, mashoko amungade kutaura pavanhu vakatora upenyu hwemunin'ina wenyu? Haiva vaGalatia 6:7 yobva yati iyo, hama musanyengedzwe, chaunodzvara ndo chaunokohwa. Ava vanhu vakohwa chakohwa kushupeka kukuru for generations to come. Ndinodavira kuti ropa raShepherd richaridza mhere, or riri kutoridza mhere mberi kwaJehovha. Semaridziro aita ropa raAbel rakateura pasina mhaka. Zvirevo 16-17 or thereabout inotaura kuti Mwari haafariri munhu anotora ropa risina mhaka. Saka ndoimba kuti ava vanhu ava
vazvigokera moto muziso. Iyi yavapetanga iyi haiperere kun'anga, kunyange dai vakaenda kun'anga, because iri ndine mukoma waShepherd. Vakauya nemombe dzekuripa kwandiri handizitambirei, because mombe hadzindipe Shepherd back. Even if they would give you $1 million kuripa ngozi handitambirei inini, because that's not hazvindidzorere Shepherd izvozvo. I know kuti vakawanda, asi pisa the 1397 yotiyo ndingaende pikwa pasina mweya wenyu. Ndikaenda murima, rima rinoti muripo, ndikaenda kumusoro makomo muripo. Saka vanhu ava hapana pavangawanda pasi pezuva pasingazikanwa naJehovha. Their sin will discover them. Tataura zvakare nanatsano vanatezvara vaShepherd avo vati varwadziwa nerufu rwemukwasha wavo, uye zvinokatyamadza kuti vanhu vati vaita zvanhu zvekunamata ndiwo vatora upenyu hwevamwe. Muna Shepherd akati ari makuseni eFriday takangonzwa tichifonerwa kunzi Shepherd atemwa nemapostori. Tikaenda kumba kwacho zvikanzi Shepherd akabuda mangwanani kuma6 achida kuona musha wake kuti uri sei. Akaona mapostori achimwaya mvura payadi. Saka vakabvunza kune mapostori kuti mvura yamuri kutimwaira payadi ndei. Zvikanzi nemapostori, ino inzvimbo yedu, bvirakare makauya kuzovaka munzvimbo yedu yatinonamatira. Shepherd akashevedzawo paNext kuti abude anzwe nyaya iyi kuti iri kufamba sei. Mapostori akati isu hatidi zvekutaura nemi, panguva ino tiri kuita basa redu nokuti tiri kugadzira munamato wedu wenzvimbo ino yatinonamatira, nokuti kuchauya mvura yakawandisa ichauraya vanhu vakawanda yakanzi ine mheni, saka tiri kudzivirira. Zvikanzi naShepherd mukwanise kudira mvura pamusha wangu musina kukurukura neni muridzi. Ndopakatanga nyaya iyi. WepaNext paakabuda akasvika achibata mapostori vaye, pakaita mukuru wacho wemapostori akatema Shepherd nembiya kumeso ikapwanyika. Zvichangodaro Shepherd nekukuwadzwa kwakaitwa nembiya iya akada kumudzosera kuti amurove. Vakabva vabvisa magemenzi, vakaona naShepherd anga ari munhu muhombe, mujaindi akareba, vaye mapostori anga ari vanhu vapfupi. Saka vakabva vanhonga matombo, vaona kuti tingakuwadzwa naShepherd. Vakanhonga matombo kutanga kutema Shepherd. Shepherd dombo rakamutema chaiva chidhina, changa chiri strong, chakangomurova nokudonha. WepaNext akauya kuda kuti anobata, ndebva atemwa nedombo rekutanga. Achida kutiza akapinda nepamahuswa pakanga pakacherwa foundation, ndebva awira mumahuswa mugomba riya refoundation, ndebva atemwa futi. Titori naye pano pamariro izvezvi. Tiri kuona vanhu vatotova nezvavo panapa, vanga vakatopfeka magemenzi machena anoratidza unaku, asi vaakuita umhondi hwakadai. Chii chamunoda kutaura? Ndinotsigira panyaya yekufa kwemukwasha Shepherd. Mukwasha wenyu iri kundibata zvakanyanyisa kubva kuHurungwe kusvika pano nkake piri kunge ndiri munzvimbo inonzi Kadoma. Maitiro akaita vanamati ava varatidza kusagona kuenderera mberi kuvanhu vasiri kunamata kuti vavakoke kuuya kuchechi kwavo. Vakabvisa nguo, vakakanda pasi, vakatanga basa rekuuraya mukwasha wangu. Kutora mbiya inoshandiswa pachechi kuva chinamato, kutemesa munhu anogona kunakidzwa nemi kana muchigona akaona kuya kuzojoina chechi yedu. Hazvina kundifadza zvakanyanya maitiro akaitika aya. Handina akawanda handingarambe ndichitutsira pamaitikiro akaita izvozvi. Ndinonyanyosira ndichiti mhuka inonzi munhu ine mavhi11 pakuguma kweupenyu hwayo kana isina kugutsikana nemafiro ainenge yaita, inogona kudzorera iri yega ichirarama sekusiya kwatiri kumuita nhasi pano. Asi hatisi kumusiyira futi, achatsvaga vanhu vakaita sezvizvi. Ndinotenda. Ndini Zambuko Osias. Tinoona isusu tikaita nyaya yevanamati, tiri kuti munhu vari kuita zvakanaka.
iko zvino izvi kakutange kasiri kekutanga kuti tinonzwa nyaya yevanhu vanokumura magemenzi vachirova vamwe. Ya, ndiri kunzwa kubatikana nemukwasha wangu Shepherd. Ndakafonerwa kunzi ndozaitika muno munzvimbo yekadoma, sezvo handina kukwanisa kuzvigamuchira kuti ndozvaitika, nenyaya yekuti handina kutarisira kuti vanhu vechechi vangaite zvinhu zvakadaro, nepo vanhu vanofanira kutoenda kuvanhu vachiva vanhu vanofanira kudzidzisa vanhu nezvaMwari. Asi handina akawanda, asi ndinotenda kuti nehurumende yeZimbabwe ichaita basa rayo kuti vanhu vanoita unhubu hwakadaro munyika vabatwe. Handina akawanda. Shepherd mwana watete wangu, mai vake vakashaya, saka mai vake pavakashaya ndakasara ndiri mai vaShepherd. Saka muri mai, chii chamukuda kutaura nefiro yemwana wenyu? Kungoti zvinhu zvisingaaseptike, but hatina hedu zvakawanda zvatingakwanisa kutaura, but ngoti rufu mura waMwari. Mama, chii chamungade kutaura nefiro yaita Shepherd? Moza kuti munga wakanzwa kuti munhu arwara, asi kuzonzwa kunzi munhu atanga atemwa nembiya inoshandiswa pakunamata. Zvinhu zvinorema kugamuchira ende zvinhu zvinorwadza. Chero taishuva kuti dai akangonzwawo arwara 2 days muchifona, even muri kure kwamuri, mobvunza uri sembiri achidayira kungonzwa ungoti mwana atemwa. Inini ndichitofonerwa ndakanzi mwana atemwa, ndaifunga kuti atemwa kumakomba. Ndikati pamwe achaita zviri nani, but vakangonzi atemwa ndokuzonzi afa. Saka zvinhu zvinongori zvinorwadza nekuti ndiye ega angasara kumba kwatete vedu ivavo, ndiye ega angasara. Vamwe vese vakafa, saka taingoti sababa vedu isusu ndivo vega futi vasara, vava neshamwari yavo. Saka even nepavari sekuru havasi kuzvinzwisisa, havasi kuzvigamuchira. Saka tongotiwo dai mweya wake wazorora murugare. Baba, munoda kuti kudii nefiro yaita hama yenyu Shepherd? Mafiro akaita Shepherd anorwadza, nyange munhu asiri ukama, nyange munhu anongonzwa nyaya yacho anorwadziwa, nekuti zvinhu zvakaoma kuti munhu angaponderwe pamba pake. Mushure mekuti muri kuite munamato pamba pangu sei, zvinhu zvidiki zvingatarisiri kuti vanhu vangakonana kusvika pakunoponda munhu. Asi tinongosiyira kuna Mwari, kuti Mwari ndiye anoziva nguva yemunhu yekuti zvino nguva yako yakwana. Tinongoti Mwari, chengetai mweya waShepherd murugare. All right, inini ndiretwa Bishop Matenga Mbiri, district chairperson weKadoma district, inotungamirirwa na Apostle Edgar Maireva, Grand President vanonzi vaMaireva ndo president wedu. Grand President wedu vanonzi Vandanga. So Grand President wedu ndo vakatanga this council yekutungamirira machechi, yekumeka sure kuti machechi ose arejeswa, ave achioperata mune zvakanaka. Zvakakoshera bandiko iri nderekuti unokwanisa kuziva mhondi dzinenge dzapinda dzichiuya sevanhu vaMwari, nokuti panguva yatava kurarama kune mhondi, kune mhombwe dzava kupinda mumachechi dzichitanga kuoperata vachiti ndana madzibaba, vamwe vachinzi ndemaprofeti. Hazisi kuitika kumavengochena chete, hazisi kuitika kumaPentecostal chete, zviri kuitika kune vamaPentecost, kune vana madzibaba zviri kuitika zvakare. Saka this organization rinomirira machurches ose, maPentecostal churches, maZion, emasowe, ese machurches anomirirwa izvozvo. Saka chiitiko chakaitika muno hachina kutifadza,
seorganization ino, nokuti akuna chikristu, akuna whether masowe atakanzwa anonzi kana achinamata anotora muteuro achifamba mudzimba dzevanhu vasina kutenderana, kwete vevatende asi kuti area yose yonzi iri kufamba ichioperatwa, because isu tine zvitendero zvakasiyana. Vamwe vanotenda mumvura, vamwe vanotenda muanointing oil, vamwe vanotenda mune zvakawanda zvakasiyana siyana. Saka chiitiko chakaitika muno hachina kutifadza. Tichitendera munzvimbo yakadai so, tiri kukurudzira kuti vanhu vakwanise kurejesa machechi avo, kuitira kuti nyaya dzakafanana neidzodzidzi dzinokwanisa kubatwa. Mukatarisa nyaya yakaitika apa ndeyekuti pakapondwa baba ava, nyanya dzakatosiwa dzikatotiza dzikaenda. Mapurisa akauya akabata vamwe vatungamiriri vaivapo vemachechi, ndokutorwa information yavakatorwa, but ndokusiwa. Nokuti zvinhu zvakaitika izvi, pantori nevamwe vanhu vakatoenda pachikereke vakatovaudza kuti zvinhu zvamuri kuita mauraya vanhu, makuwadza vanhu, but chechi yakaramba ichiendera mberi. But chakatirwadza nekutisuwisa ndechekuti zvinhu zvaitika izvozvo, vanhu vabvunzurudzwa, vakatosiwa, vakangotorwa mastatement ndokusiwa. Mukatarisa mukapinda mungezi, patenofu tichipinda mungezi, patori neimwe sowe rinopindira pasi padhuze nenjanji, vakatotola light railway, vakatoita ipa pari kuitwa musangano, every month panoitwa musangano, but zvinhu zvakadaro hazvitenderwi. So isu seorganization, kunyanya mungezi muri kunyanya kupondwa vanhu, vachiuya sevanhu vari kunamata, taichikumbira hurumende kuti itipe masimba ekuvhara machechi akadaro, nekuti zvinhu zvakadai zvinorwadza. Nokuti mubhaibheri shoko raMwari, Mwari vachisika denga nenyika vakapa choice kumunhu kuti anamate. Saka choice, munhu anotora choice yake ega, kunamata kana kusanamata, kujoina any certain church. Nauye kunamata aite zvokumanikidzwa. Azvigone sister kuti ndoya pamba penyu imimi, ndotoya nemazai, imimi mune kukereke kwamunoenda, moskoputsira pamba ipapo, moti ndiri kudangisa pamba, handina kumbokutsvagai, handina kumbokubvunzai, but moya pamba pangu. Saka zvinhu zvakadaro seorganization hatisi kuzvikurudzira. Ndeapi matanho amuri kutora? Tanzwa imi muri kuti muda kuti hurumende ikupei masimba ekuvhara machechi anenge asina kurejeswa. Zvinokwanisika here nemawandiro akaita? Zvinokwanisika, sister, zvinokwanisika, because organization yedu iri country wide. Haina kutanga nhasi, yakatanga kare. Hakuna vasingazive vazhinji, because organization yedu yakatangwa na Grand President Vandanga kare. Saka i organization, a leading organization inozikanwa Zimbabwe yose. Zvinokwanisika, tine mabishop akawanda akajoina organization yedu, vakangotipa masimba, tikafamba nzvimbo dzose tichikurudzira. Bozi zvakakoshera sister kujoina, sezvandambotaura zvezve, zvakakoshera kuregister church, kuva netsamba ichiprofita, kuva netsamba zvinova computerized, zvinogara zvichizikanwa kuti bishop Ningi anogara pakati, madzibaba Ningi anogara pakati. But pakaitika nyaya seyakaitika, tomutsvagirepi, tinomuwanepi, hatina kana information yake, asi anenge akaregister anokasika kubatwa. Nanhasi izvozvo havasati vabatwa. Chii chiri kuitika? Chechi haizikanwe, mabishop haazikanwe, saka havakwanisi kubatika. But isusu tikapiwa masimba kuti vanhu vese vasina kurejesa ngavauye varejese machechi, information yovapo, kuitira kuti kana paitika nyaya dzakadai so, uye ipapo patechirejesa machechi tinotowana masimba ekuvheta, ekuona kuti ichokwadi here kuti munhu uyu antori nevatendere, munhu waMwari here, because kune vamwe vakuya vachinyepa kuti vanhu vaMwari idzo dziri mbavha. My sister, ukama wedu na Shepherd, ukama wanga wakanaka. As far as I know Shepherd, so kunamata kwatatichita naye, journey atafamba naye, he was a man of love, he was a man of peace, a man who loved God from the bottom of his heart. He was a nice man. We as a ministry, new generation ministry, it's a big loss to us. Baba, munozvitora sei kuti nhasi uno hatisi kutaura munhu anga akabata bhodhoro rewawa, tikutaura munhu anga akabata mbiya,
mbiya inoshandiswa pakunamata oishandisa kutora upenyu hweumwe? Ndinoona sezvinhu zvisina kururama pamberi paMwari. Taitarisira kuti zvinhu zvingaite saizvozvo kuburikidza zviitwa nevanhu vanonamata uye vawanikwa vari panzvimbo isiri yavo. Munhu obvunza kuti chii chiri kuitika pamba pangu, kusvika munhu atora mbiya inoshandiswa pakunamata, munhu achikwanisa kuirova neumwe munhu kusvika atisiya. Ndinoona zviri zvinhu zvakashata. Ndachida kutaurawo zvakaitika nemumwe wedu. Tapinda naye chechi sangano rimwe chete, ende munhu akapiwa prophecy naprofeti Michael Timothy, sisi profeti Timothy vakamupa prophecy kuti yo ndiri kuona chi semunhu aita zvegoridhe, kazi ndiri kuona chi mai yako ari kuita si masymbols ako ari kuenda achikwira mbichana iye mbata chokwadi zvishoma masymbols angu isho ari kuenda achikwira. Vavazomutaura profesa akati but inini ndiri kuona chi iwe uri kusangana nemuedzo, uchasangana nemuedzo, but muedzo iyo unofanira kukunda kwacho unofanira kuita sekunyarara. Saka izvozvo angozvitorowo chisimple kuti danga rimwe munhu akateera that prophecy izvozvo yekunyarara, kuti akanga anzi anyarare. Exactly. Dasina kupinda matambudziko azoitika. Asika tinoziva kuti izvoni tinonzwa kunzi kana pari pamba pako ndo castle yako iyoyo, ndo muzinda wako. Baba vakanga vari kuedza kudzivirirawo pamba pavo, zvichira vaiti vari kungotaurawo nevanhu kuti aiwa hamungadai payadi pangu, vanhu vonzwisisa voenda. Haichokwadi ichocho, but sezvekutaura kwakaita profeti haisi mhosva yavo, munhu unenge uri pamba pako, but panguva yacho yakunzi akazvibata chimwe chokonzeretsawo futi ine mhepo dzenzi dzakaugarawo dzemadzinzawo futi zve zvichikuteerawo, wazviona. Pamwe ndo zvinokwanisa kunge zvichiitika izvozvo, wazviona. Nokuti mafiro avakaita zvandakanzwa chanzi mhuri yavo haina kufa kwakaita vamwe vacho havana kufawo mune zvakanaka, sekuti sort of a chain, mhepo dzenzi dzichingoteerawo, but at least vanga vapiwa just a hint, but ivo havana kungozvitora serious. Asi vanga vakazvitora serious ndozi pamwe vaingopinda pamonyarare vosiyana nazvo. Murume wewe ainzi Shepherd Mpofu, ugama wakati naye inyaya yekuti isu tinotungamirwa naProphet T. Michael, Archbishop Prophet T. Michael, in church which is called by the name New Generation Prophetic Ministries. Anga akaita chitenderano nesu pamwe chete nekutenda muna Jesus Christ ndokubva agamuchira Jesu kuti ave ishe namuponesi upenyu hwake. Saka taitenda pamwe chete naye, taibata tese. As we are talking right now in this Kadoma tine branch ratinaro, so he was one of the people who were depending on panyadze kufambisa some of the programs in the Church of God. Saka this is what I can say right now. Mungatitsananguro kuti zvakafamba sei kusvika nhasi uno tiri kuradzika mwana waMwari wamaibata naye? Chinhu chakaitika, chinhu chinosiririsa, asi rega titaure in short. Tichinzwa sevanhu vanga vasiri panzvimbo kana paground, zviri kunzi akamuka nezuva reFriday mangwanani kuma7 ndokuona abuda panze achiona paine vanhu vanoti mapostori. Sekutaura kwazviri kuitwa, zviri kunzi vanhu ava vaibata masowe avo vari nechearea yekulocation kwavaigara kunoiko kunonzi kuPamombe kuIngezi Kadoma. Saka achibuda makuseni achiona vachikusha munamato yavo anze kukanda madota nemarasha pamba pake, iye akabvunza kuti ko chii chamuri kuita pamba pangu musina kutaura neni kana kundibvunza. Saka anzi pakubvunzana kudaro ivo havaida kunzwisisa nekuti zvinhu izvi zvinhu zvavaiita nekuda kwepower neauthority yavo ivo vasina kumbobvunza kana kuti kubvunza mumwe munhu kuti toita sei. Saka pakutaura zviri kunzi vakatadza kunzwisana to a point yekuti vakabata mbiya. Madzibaba vari kunzi vakabva vakandira pana Shepherd Mpofu wataura nezvake pano, ndokubva adonha pasi. Saka kudonha kwakaita pasi, ivo sevanhu vanga vakati wandei vakabva vatanga kumukutsira, ndokubva mabhurata azoda kuuya achimubatsira naadzimai vacho vachibuda mumba. Zvinonzi vakazotoona atova pasi, but vachimhanya unochedza next door kana kuti maneighbors
vakatosvika atotemwa nerimwe dombo ranga rakakurisa zvekuti rakamuafekta zvakanyanya pamusoro make, ndo zvakazokonzeresa kuti atadze kurikavha. Saka mhosva anga asina, nekuda kwekuti tichinzwa matauro ari kuitwa nevari munzvimbo nevari mucommunity vari kuti hazvavasina kutangira pamba paShepherd, vanga vakatombosvika nepamwe panext door vachitoda kuita zvinhu the same thing. Ari kutonzi anga ari bro wake pawakasvika, but the thing is haana kukwanisa kubuda panze in time. Akazotoudzwa nemwana kuti vatosvika vachiita zvakati, but iye anga achiti akarara. So uyu paakazosvikawo kwakasvikawo vachitobuda panze ndobva vasangana. So this is how it happened. Ndopaakabva amhaiwa naye kuchipatara neve padhuze, vachizoenda kuchipatara pasina nguva, zvinonzi izvo akabva ashayika ipapo. Prophet, mungatitsananguro here kuti tinoziva isusu kuti zvinonzi Mwari rudo. Pano tiri kunzwa kunzi mupostori anova ari kuti ari kunamata Mwari auraya umwe, uyo wamaibata naye anonamatawo Mwari zvakare. Inini ndonzi Prophet Michael, handina kufara nechitiko chakadai chakaitika mwana wangu. Mwashoko akabuda chifonerwa kunzi vanhu vechechi mapostori ana madzibaba ndo vatora mbiya vakatema munhu musoro unotema namatombo. Zvinhu zvakanikachamadza kwazvo kuti vanhu vaita usiku hwose vachinamata everyday vonouraya munhu kusvikira panguva yekuti munhu atotsakateka zvachose. Saka mhuri yeZimbabwe tiri kurwadziwa zvikuru nezvakaitika nechechi yamadzibaba. Saka namanje ana madzibaba vatonzi havasati vasungwa, zvekutoti kanyamadzawo kuti kuchii chiri kumboitika. Asi munhu akatoswera aripo pasowe ipapo achitonge akapaka mota yake, but mapurisa ari kuti asati amubata. Saka zvakatirwadza. Ende paakatemwa zvakare nemumwe wacho paakatemwa achidonha pasi, mai vakazomhanya kundedza mumwe panext door, kushedza mumwe panext door. Wapanext door murume achisvika akabva atemwa futi mumusoro, zvokuti iko zvino zvaanotone injury musoro make akatonotswa bandage kuchihospital. Zvireva kuti vanhu ava vari kuzviti vechechi ava vanga vasiri vanhu right, uyezve vanhu ava havana kuregister chechi. Taakutaura mhuri yeZimbabwe kuti machechi asina kuregistrwa aya achatinetsa nekuti ava vakangodzamara vadisappear disappear vatsvaga organization ipi yavakaregister. Saka taikumbirisawo kuti vakuru vemachechi vana maorganization emachechi kuregister machechi mboongororaiwo naMP wenzvimbo chitimbongororai nzvimbo iyi kuti yakamira sei uye nechechi yakamira sei. Saka ndinongoti vose vanga vari pachechi ipapo zuva iroro ngavaongororwe futi pakufamba kwavakaita vachisumuka panzvimbo vachienda panzvimbo vanga vane mission ipi. Tiri kurwadziwa zvikuru mhuri yeZimbabwe nezvakaitika. Nhasi tiri pano ari kutofushirwa akutonzi munhu aparira asiya mhuri yake nevana uye nemudzimai wake. Shepherd atirwadza mufunge pamwana watibata naye Saturday achafarira tichiona naye kuchechi, ngobude here panze ungonzi Thursday munamato panapa wei achikanda moto nemarasha pampepe munhu wabvunzirei. Saka chitibva watofa. Saka ndikumbirawo mhuri yeZimbabwe nemapurisa eZimbabwe kana CID ongororai nyaya iyi kuti yakamira sei, toda kuzonzwa maresults kuti munhu abatwa ende hazvingakuperi zvakadaro. Mashoko amungade kutaura imimi pamusoro pekugarisana kwatiri kuita hongu. Tinonamata Mwari mumwe chete, manamatiro akasiyana, asi zvingaite here kuti zvisvike pakuti umwe anosiyiswa munhu? Chandingade kutaura ndechekuti kuparidzwa kweevhangeri hachisi chinhu chinomanikidzwa munhu. Vhangeri inoparidzwa munhu osarudza nesarudzo yake Mwari waaroda kunamata. Kubvira kumazuva eOld Testament taingonzwa kuti shoko raiparidzwa, but ada kurigamuchira ndiye anoponeswa naro. Saka zvitendero munhu afoswe kuti anamate kana kuti afoswe kuti atere nekuda kwenyu imimi, asi munhu pamunomuparidzira iye nesarudzo yake nemwoyo wake ndiye anotenderwa kuti abvuma here kutera mushure mekunge aona mabasa enyu nemaitiro enyu. Saka zviri pachena kuti umwe wedu akaita zvekubatirwa vane mumwe mutoo wavo usiri waMwari, nekuti kubva muBhaibheri hatina vatakambonzwa vakafoswa kuti vanamate kana zvivi zvaJesu. Thank you. Waka